Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Masika chakanaka muri Zimbabwe yezinonha kuti chitaura Skimbo paseri Gondo TV. Nhasi munhau chedu chechibata nyaya dzakasiyana-siyana. Post Pumako avasakuru vamako vagumbuka zvisingete mushure menge veita festival yavo isiri kunzwiswa nevanhu chiri kureva vanhu chaizvo chaizvo asi chiri kuferefeta iyi kunzi yekudiswa Passion Java asi sazvinota yewa yakasangana rekudisa Passion Java naEnzo Asha nemanagement yake nyowani anti fake mene digital music remake sekuru vamako vachidhisa vari kuzvita vane mari dzavo anzona ndite zvekunyengerera mari dzevanhu zvinzwi remake ndonzi sekuru vamako kana kuti Post Pumako. Nothing to something. How we call it Friday freestyle. Fake mene. Fake mene. You don't listen me no. I just 16. Alright no. Ndakazviona kare. Ukapusa unotambiswa magemu E250 application ja. Saka udzanai ubva kudzanai kuti kunai hadi izvozvo anorava handina basa nekumari kwako German shungu nemasini yako German nerespect miona lane miseina miona lane ndoita tunhu twangu ndega German ndaneta nepfuma sanzi kunge bhavava ndodya chiziya rangu ndiri gavava musharukwa handisimbisa hati Pumako chenjera muimbi Enzo Asha akabva kusiya Chisport yakanosainwa naro kunzi yeTmark zvino Passion Java wabuda yakachera kuti izvi hativizivi Enzo Asha ndewangu ende tienda kukoti tunonyorana mapepa pasi because ndemutengera mota ndemupfekedza ndemupa zvese akutoro chasengwa nemwe munhu vasingazivi ndichiita muzwe nyaya yacho yaPassion Java achibuka zvakaitwa naEnzo Asha uyu munhu apa mawani. He's not happy. Apparently he's not happy with this whole goings on. And we made a bit of effort. We spoke to Prophet Passion's team management who gave us the official statement. So I would like to share with you a bit of what they said, right? So they said, yeah, Enzo Asha was indeed the artist. He was signed to Passion Java Records and he was no longer signed to Chisport. And that they paid money to Chisport as well as Enzo when this whole transaction happened. I asked how much, but apparently I was not able to get the actual figures. And that they had already made some advancement towards Enzo Asha. So they bought him a car. This is what they say. This is according to the word from Passion Java's team, that they bought him a car and they've been taking care of his bills, paying his rent and other things. Kana mkuru wemabhandi chechai achema nemfana muzvira sisi onewo statement raisa kuti watsidzika kuti munun'una kuti kereri yakuchongoparara. Ruzhinji rweZimbabwe ranga rukunetsekana kuti bhaundisa zvapapi zvifamba sei vamwe vanga vachiposta vachiti iye Enzo akazonzwira nadhokuta akatadza kuenda ndichiita muzwi remega bhaundilisa achitaura deputy minister kuti zviri kufamba sei. Tianju maybe panokwanisa kungotsikira pasina kuti paine operation kana chii saka zvina kushanda then 2019 yese nchibva ndaenda kuSouth Africa kuti nditrai kuti ndiitwe operation ikoko saka isi ndikaenda pahospital kuSouth Africa kwacho havakwanise kungooparita vasina kuita mabiopsy test saka ndaenda mabiopsy test aya anotora kana 2 months kuti azobuda saka ndinge ndangomirira ndichitwa ma-x-ray ndichitwa chii pakuzodopuwa date operation ndopuwa date operation riri a year away. Like in last hospital ndakapedzera kuenda ndikutanga ndikapuwa operation October 2020. Why kana kuti vanota condition yako tiri kuiona and marisasa kutaura kuti chiri mugumbo mako mu-effect inonzi lipoma saka haisi emergency. Saka earliest ndichatokwanisa kupa ndira October 2020 ndozvakazoita kuti ndizotanga ndopa ndakangoenda kuSouth Africa kwacho saka kune songo kubva kumuimbi Chiliman antu chandifunga uye wachada mamwe masongo aChiliman namba ndozinzvimira pascreen penyu. Zveupenyu zvinonetsa kiusi unogara uchindirowa aiwewe murume wangu unogara uchindirowa aiwewe murume wangu kana ndichikanganisa dai wandiudza pane kudzimba moyo wangu kana ndichikanganisa dai wandiudza pane kudzimba moyo wangu mhosva dzandakuregerera dzawandisa zvipande zvandakubatira zvawandisa mhosva dzandakure
tikakava neshopedi yetsoka dzanyanyisa anzi Elevate iri kuwanika mugweru. Madetails nomamwe ari pascreen penyu. Ngopinda mugweru kana kuda kuti ungopinda kugweru smart reset akazara bate namba dziri pascreen. Mosara kuna video of the week kubva kuna Neymar. Tosangana muchikamu chinoteera. I see records. When it's so clips, oh that kind of them, okay. I'm gonna cutie so. Oh, very beautiful. I'm gonna cutie so. Runako baby, runako waruchagwe, wakanaka wakadaro, kunaka kudishenaro, yeah. Take it easy, sweetheart, ahuna kungonakira mukati, usaterera vemaprati, vanorwadzi wane smart. Simplicity is beautiful, black is beautiful, usanyarire zvauriso. Baby, ungori cutie so. Uri very beautiful. Ungori cutie so. Ungori very beautiful. Please, why would I lie? Diani anerudo rwagadai. Vamwe vese chingodzi kamai zviripa hapana ere ane namba muponere ziso regondo pane maartist akabuda offside nezuro